Nditungamire Yehova, ndichifamba murenje inini yandina masimba ose nekupa miri yose Mwari kuti makafanirwa nerubidzo dzose nekukudzwa kwose. Tinonamata Mwari, tinamatira nyika yokwedu Mwari nevagari vayo Jehovha Mwari. Tinovaisa mukati meruoko renyu rwesimba. Imi Mwari ndimi Mwari masimba ose. Makatora vana vaIsraeri kubva kunyika yeIjipiti kuenda Kenani, mukavafambisa nemurenje. Tarirai weshe wakatendeka, hama dzedu weshe wakatendeka nevadikani vari panguva dzekutambudzika Mwari dzakafanana nerenje Jehovha, avo baba vari kuwirwa nemanatural disasters, nezvirwere zvenyika ino Jehovha, nedomestic violence. Mwari wakatendeka, nemweya yerima inotevera ropa Jehovha Mwari, inotadzisa vanhu kugara zvakanaka murugare. Mwari wokudenga ngaiparadzwe nemuzita raJesu. Tanamata Jehovha, tidzosera mbiri yose kwamuri. Yambutsai avo Jehovha vakatarisira Mwari, vakatarisira kwamuri, vanodana kwamuri zuva nezuva. Varangarirei Jehovha, varangarirei Mwari, ivavo vanodana nezita renyu nokusinga kwenyu. Amen.
Banga